Right, zvinenge zvichipisa zvinenge zvitendera zvichitika ma streets social media ndo zvatinounza pano pa Bomb Show Television. Ndinokumbirisisa kuti usubscribe kana uri munyowani. You are all welcome guys. Support ya muri kutipa inodadisa ende iri kutipa simba. Ramba tichitsvaga ma updates, ramba tichitsvaga zvakasiyana siyana zvinoita kuti mufare, zvinoita kuti munge muchinakidzwa. Ndinokumbirisisa zvangu futi kuti mulike this video. Nenyaya dzatinge tichingokupai mukatenda on the notification bell icon dzinobva dzangosvika kwamuri. Ipapo tichangobva tichangobva kusenda. So right now nyaya ndaya nayo inyaya diki diki, but inyaya yechiwindi chaitwa na Apostle Chiwenga. Ndofunga tese tinovaziva vanoparidza ava vachiparidza vachicriticize nekutaura zvakasiyana siyana, but pane pavazosvika pama extremes yekuti vazosvika pakutaura pamusoro pa president wedu vaEmerson Mnangagwa. Doubt muzvinzwere, mukomenda in the comment section below kuti ndizvo here chaizvo. I'm Nanga Guan to go to excellent because the parish excellent depends on our wish. No, what Mr. President say. Both uncontrasted and single everything. So I found a war on out of Madi. What do you continue to Mamka same ten is an Imujita who pains you, Rompe, Vana, Vana Feka, my underway, Amsu Zoga Kumba, Kafa, Jinama Futa, Udaku, and Pedro, and Do Baba Ojiwo. Kana uri baba unofanira kuonekwa ne responsibility. Vana voremekedza responsibility. Kwete kuti munhu anohaya ndege 5 million kunokwereta 1 million.